muri Zimbabwe awa pazoshata manje ndoda kuti SADC awa yobudisa controversial statement yasiya yakabata vanhu vemunyika yeZimbabwe nokuti inobuda nyungu ichinzi SADC Executive Secretary His Excellency Elias Magosi pays a courtesy call on His Excellency Dr. Mnangagwa, President of the Republic of Zimbabwe. Sana bina masho kavanyora ndibano kuti vo subscribe uleka utina on the bell icon. Ndotanyora vachiti the Executive Secretary of the Southern African Development Community SADC, His Excellency Elias Magosi, paid a courtesy call on the incoming chairperson of SADC, His Excellency Dr. Mnangagwa, the President of Zimbabwe, on 22nd May 2024, as Zimbabwe prepares to assume the rotational chairmanship of SADC at the 44th Summit of Heads of States and Government. Saka ndo mashoko akapostewa na Elias Magosi awa patona pa page re Facebook pa Facebook page rao re SADC patakaona kuti awa vakakata vachiti awa Mnangagwa is now finalizing ma preparations ekuti akwanise kuwana chairmanship wari kuassume aiwa muna August pa summit. Zvaita kuti vanhu vese vabva vaona kuti aiwa SADC iri serious panhau dzekumove forward kuti Mnangagwa atene chairmanship kuSADC. Muri Zimbabwe chimbotudzai mafungiro enyu notakaona kuti vanhu vakawanda vakabatikana pamusoro pechitiko vachiti aiwa vanogoita swift movement yekuti Mnangagwa ave chairman sei, asi nhau iri recent yema-elections yakaitiwa ikatopuruvwa neSIOM report havasi kuifambisa sei. Chimbotudzai mafungiro enyu notokudii pamusoro penhau iyi. Pinai mugomeni section medu tudze mafungiro enyu. Amusakangana kusubscribe like chinotina on the bell icon.